akaimba. Naiwe wakawanipi namba dzangu, yeah? Iwe, iwe. Ninga wana nakatokudza kare kakuti nyango katizira pasi pemvura chaipo. Ndokuwana. Kuri seiko kusodoma? Ah, naiwe wakaziva sei kuti ndiri kusodoma inini. Nyango katotizira pasi pemvura ndokuwana ini. Wanzwa ka. Nyango katobvirenda South Africa. Ndokuwana chete. Iwe, iwe. Chimira ndikudze chikwadi changu chese manje. Kana uchifunga kuti ndokutya uri wrong. Wanzwa ka. Naiwe, akakudzo tina andaka fike imbe dzakaita sendiani ye. Chii chiri kumboitika? Ndee muno muziva leti piwe. Usade kunyevedzera kupusha wanzwa. Wanzi ini, always ini. Usade kutiza panguva yachimbeti wanzwa ka. Ugare wakagadzirira ka. Tichakufonera manje manje. Never, the devil is a liar wanzwa. Usafa wakandifonera futi ubva wadilita namba dzangu handikutye nini ugare wakazviziva izvozvo. Ah, akatsukunya usadaro siwewe. Uri munhu wekete aziwewe. He? Chiko newewewe. Antu nozo kuti kana mudzimu wakuparonda ka, unenge watoti nhunzi dzikudye ka. Plus futi atiya mari wamurutswa ka, haachachi kusviba magadziko ka. Saka relax mwangu. Aiwaba, aiwaba shamwari. Ndakakunyepa ndikarika kuti ndichazvidaba. Ndakareka ini, kubva pandakandovhura shopi yangu chete, ndichadaba zvodhiri. Mukono wemadhiri anoonekwa nokukuwara bakani. Ndireke zvangini. Ah, katsukunya. Katsukunya. Usapuse wewe, he? Unozere kuti chidhiri chandiri kutaura nezvacho ichikaichi. Chikanyatsobhadhara bhoboka. Tokuna kutobuda tine kamari kakanaka ka. Iwewe kwauri handisi kuda zvakawanda shamwari. Ndirikungoda storage chete. Ini changu kungoya nemerchandise kwauri ka. Ndobva ndaisa kushopu kwako iwewe woshiridha. Then kana ndauya kuzotora manje. Iwewe unongoziva kuti ndagara mundenga ndofamba ndichidonha wani. He? Handinyime mari ini. Aiwa bashamwari. Tetekera. Ndakatononoka ipapa. Ndakaenda kuchechi. Wopona manje. Kuchechi? Iwewe kuenda kuchechi manje. Owo. Kuchechi chaiko sawira. Ndakaenda kuchechi. Zvaunenge utori serious iwe. Kuchechi kupi iko kuna angry bet? Iko kuchechi munyina wako rega uko. Ku SDC. Ku Sodhoma Church of Christ. Ah, tibvirwe zvedu isu. Saka tototadza kuenda kuzheti manje nekuti iwe uri kuzviti wakuenda kuchechi kwa rega. Ah, chii chinoshamisa pachechi yerega. He? Mwana mudiki diki akakura tichiona uyu. Chaanonyatsoziva pakuporesa vanhu chii ichocho. He? Vapfana vakakura takatarisa ava. Hapana kana chavanoziva. Kana achizviti akapenga sterekika. Gaende kakumala uko unotendeusa nganga dzinorombisa vanhu ka tubva tanyatsoziva kuti akapenga steriki. Shamwari ka, wakutondinonotsa manje iwewe, ndichazopedzera ndanongwa manje. Ndikandiende pana sidzo kuchechi ndodarika ndichipika. Wapaona manje? Haa iwe, usandiudze iwe. Asi kune bibi nyuwani kana kukela zuku. He? Usadaro zve. Kose usina kutaura nguva yese iyi. Iwe, iwe, apa miwe miwe ba. Ndokubanzura bakani. Ndikandiende zvangini. Aizvi, ko zvatoshata? Kati nyarari. Ko osha zaripiko wake ndi mhore sinisa ndaenda hangu. Ah, ndangandato ni time kanisa ndato mbumona mwana wa sawira wangu. Andisi ndakapezera kumona last year but one eriwe. Chiri yoku seru uko, yeno karati dzochiri kuita ikweyo. Sister Bridget, hakuna kana chimwe chete chiri kufamba zvakanaka muchechi muno. Ma finances ese ari kudonha kudai sondaka tarisa. Dozi yangu kakuti kumwe kwedzi kwa tunoitwa kana mwari baba kuti waone kusimba kweduka. Asi, ah, izvi zvanyanya izvi. Aiwa, handichaziva kuti ndoitawo sei inini. Ndondwari pastor zvinoita. Musanyanyozvidya moyo stereka handitya. Mwari ndovakakuisai pachigaro icho chichi. Saka havambofo vakakusiyai mega. Imi mitongofunga kuti patiri nhasi apa hatina kuchanga tiripo. Munobva matoona kuti muri kuzvinetsa nezvinhu zvisina maturo. I know hangu ka. But to be honest ka. Ah. Ndashika pakupererwa kunyatsoshaya kuti ndoita sei kwenini. He? Ah, ndashaya zano Sister Bridget inini. Okay, pastor. Ini ndine mari yandakatarisirawo from mamwe madhiri angu. Madhiri echii wayo? Ah, it's nothing much. Musanyanyozvidya moyo zvenyu, pastor. I think by mangwana panenge pamuka something. Tosanganisa neinenge yana sekuru. Tobva taona kuti inenge yapapi. But pastor, we seriously need to talk. Talk? About what? About us. Hmm. Iyo madima mboisia mbichana na Sister Bridget. Kwete, gati garete itaura pastor. Kana pene chekutaura to garata taura. Kana pasina to garata si. Nekuti ninda akutwe nyara ini. Pese ndintuna ita sentuna ita maadvances. Asinda gaita wrong impression kan. Kwete Sister Bridget. I'm sure mchichi munomu. Kana pwere diki chayoka. Ino tokwansa kuzona kakuti. Pakati pangu nemi, pane chemistry. Asi woneka Sister Bridget.
Panguwe inika, a lot is happening in my life. Saka kuti ndifunge nezve relationship ika. Munozive pamwe suwa makombarira ari kutononoka kuya mulife menyu nekuti muri single. Zvinonzi munhu anotungamirira boka revanhu anofanira kunge aine mubatsiri. Dai tiri mai mufundisi nababa mufundisi pamwe taitopida nema ideas mahombe chaiwo. Izvozvo ndiri kuzvinzwa Sister Bridget. Ende neniwo ndotokufarirai zvakanyanyisa ka. Asi kanyaya iripo ka. Handina chekukupai chacho inini. Ndiri Razaro zvangu. Usaidi ndine chandiri kuda kubva kwamuri. Ndongodaro rudo chete ini. Ha. Chokwadi, Sister Bridget. Eh, kana mimi muchingondida chete. Of course. I love you, Bridget. Wow, thanks. Come here. Some skiri ne patonanzi. Yolanda uya kunone madonanzi. Tibikira isadza rekwa kiro pasi. Rafero natawanda ndeve mapotari. Saka same skiri ne patonanzi. Madanzi kopera ikuna kokonati. Tirima mushai chiri chidipasi. Chapa chatopera zvato chikorasi. Tineva pana vepa dande vanorova rak. Sky Tiger sele. Lot of Kyokushin. Lot of Taekwondo. Lot of Judo. Lot of Shukokai. Lot of Shaolin. I come to you this morning. We train for self-defense, physical fitness, tournament, and fun. Lot of Kyokushin in the pure Simba Mazia. Nekuchikora mapenzi ari kunditadzira. Ndoda kusimba saBruce Lee baba. Lot of Kyokushin zvoti ndakasvika kana pagotwa nenda shikaka. Ndine njara. Ungonyindura masini hesa ndichida. Andi bhadhare ka, ngonyindura masini ndakanorova mabude, anakaita kuvhoisira ndobva ndamushinga. Ndiana ari kuseri ukoyo, kana muri mujedhika, ingandataura nikudhara kuti handisikaenda kushopa mana. Muda nditaura ndichichema here nini dhedhi? Ah, ende uri muchiki wena. Inde wakufuma ukachaja soma kusinisena akadai anaya. He? Asi wadya mastadi kani? Yesa, mukita seko misi akaningirikini, blasi baudu. Ah, mai andombocharge ini, ine madhara kanedo kunga apa yamaiziya. Wakaitira softi ka, vanozipesera kusaizva zvekusvika apa kunyindura pabhesa wagare nemajizi. Saka susoka, tatogaratira mudefensi mode hapana ndezvekwave izvi. Iya, zvagara kamadhara adi kusekererwa kaya. Ina hangu ndozi hangu kuti ndane 43 hangu ka. But Oshas, unozere kuti ndotofarira kutamba nevafana vadiki sei kudai so. Ipapa paka, nyatsotarisa kana dressing yangu yandorova ka. Ndechidiki kai. Ii, ndakatoshamisika kamusuno ndichisangana netwana twechikoroka. Ii, twepa Sodhoma haya. Ah, twakutonditi. Yesikani yomukomana iyo. Hamusatora zvinhu zvakadaro imi. Saka wait and see. Maka gesa mapresha here makuru wani? Haizi. Ndozvichabvunzwa here mufananangu. He? Ndosaka ndatouya kapanapa. Wapabata. Jarike nirangu riri kwere kuselazo. Kana ndaenda panekaza apo. Ndine kanga shimu moja mesha kanenge rikutsoma these days. Ah, atubaya uyu. Hamina madhiri kuchecha anga achitaura ka. Saka ndatongobva ndatongotora kamukana iwoyu kuti ndiuye kuno kukuzotaura neweka. Remember kamufananangu ka kuti dhiri redu iri kare. Dhiri redu tiri two chat. Hakuna kana ani nani zvake ka. Anofanira kuziya nezvaro handitika. Yesaya, mukukwata chiko makuru wani, musakwate. Okay, okay. Ii, saka ndakatopedza masports ka nema envelope wakandipaya aika. Saka ndatouya nebrown envelope yako iyi. Aiwa murade wewe ka, usadosesa dojo rangu iyo, respecta dojo rangu aziya. Envelope ndoitisa chiini, he? Ah, relax ganoshas. Ndatoisa mari muenvelope muka umu. Ndaona kuti ndikauya ndakaita yekubata ka. Ah, unogona kuzofunduka ukarohwa nebuka ka. Kuchitsva chiri mutsoka kamufana ami. Izvo zvimesa mazigi so. Zigi. Ah, unoita zvekutamba iwe. Ndaisa 350 US mpano wangu. Inini vanhu vandoshanda navo ka, ndinoita navo half half pamaprofits apa. Ndiri murungu akanaka ini. Saka dhiri rakabudisa 7 waya kawa pabata. Saka iwe bva nangu kuti 350 yako ka. But kana uri kuda duru nhasi ka, ndinotenga futi. Ii, musadaro zvemurada. Yesaya, but murada iwe munanganisira. Saka boy rakazvitikedwa ka. Koziva kuti mari kushupa mugengo wangu. Zvinofanira kuzvedu zvazviya. Takada nyingira 7 waya here bai. Wait and see. Chimira nchikula ina kamufana wangu. Inini mind yangu ihombe mufana wangu. Vamwe vanosarudzaka kudikitira kuti vaite mari ka. Inini ndinosarudzaka kuti brain dzangu dzidikitire ka. Ndidya hangu mari. Ii, hatiti unoona vanhu vano apply mabasa vai vai. Kana vano apply nzvimbo dzetraining dzemanesi kana dzemadoctors. Ehe, ndova dhabura. Ehe ka. Handi vanokanda masivi avo through post office here mufana wangu. Ii, saka inini manje zvandozoita ka. Ndongoitira hangu ka favor. Ndongotora makontakt details avo ndovafonera back kandichivaudza kuti tisiwe kwaka apply kakuya kuya so kana uri kuda kupasa interview ndiitiro ka drink saka pavanhu 20 vandofonera ka hapashawo ka kana 10 vano responda waizi yesa saka takamirira nhai mukomo wangu handi kafiti tinorwa jet nyamana ukana murata pakapera mwedzinoka ndofokotenga kana akwa but akwa bohere hame andopinza kana Honda Fit Hybrid waizi ya once ndaenda Bukozi honda kababa mbecha miyo zara zukuru vese. Yuhu mfane, kwa na wanzu waka, ukwani. Wona kawoshas, apakapa,
ndatongoya kuzokupa payment yako ka. Advice yangu ndiye kuti nasi unouka enda ku shop unoswere kokoko. Ndichazokutora hangu time time timbunoita 11 ka. Lay low. Hapana munhu anofanira kuziva kuti une mari handitika. Ah, but mkuru wangu. Hapana chatirumbo discussa ushas. So ndatotaura izvozvo ndizvozvo ndatopedza newe so. Regandi manya hangu ini. Pano chanda si here munomo. Ya hapa ne paribe chete. Ichi kutengesa riko mane icho chichi. Ndakachibvisa munomo ka nobiopiwe dzichinadzo dzika. Hazviite bafuti. Horerererere. Apa mushopo munoka muribe vakana grass zvareni, ndinokwanisa kana kuzvitarisa zvangu kuti ndirime mabori here. Dandi nodombo. Ndesape mudombo musoro mangumu. Puragisha mwari. Ipo ndakakona paika, ndakabva ndanonyunguduka ini. Aiwaba, aiwaba. Izvo zvazviteba. Anozoti ndinouma. Ndotodini ke nini? Alright. Puragisha mwari. Tetekera ndikunyepe. Izvo ndakaitaka. Ndino mapuno yangu yo ndakarima kumusha uko. Right. Ndaiwe no roaded. No fluoride. No roso jemu. No. Aiwao. Tulisiya ngatitekere manyara akadaro chiri. Aiwao, kuti viewe zvedisu. Yo, yo. Munano gogo dzawaswa hamusi musena bamunomo muti noenda kuna mabhurira nenge pede ai mumusena bamukoma asi kuti musitoro ndosaka ndiri bekugugudza ba bani yanga gugudze mushopo yenewe wakadzoka riniko ndatosvika makuseni yano ndinomaneta bagani chibhazi icho takabva nacho kujubheki chaipfa hachene apa paboda wakanga vari bekubhadhara bamapurisa takapaita zuva lese dododo tiripo manja kamumukoma manja kutodiniko ndireke zvangini wakazotanda tsika rini iwewe ndakagara ndina dzobakani tivhiyo yezvangu ini ndatonyepiwa kamuna bridget kuti kwaiwa shomore watu wadzokaba kwaiko endo huno tajaira kamukuti wakaenda pakapera shondo yebodzi munowatera wodzoka pokare saka endo huno tinyepei kwai masuka ndichimhanya mewa bridget ndambo mhanya kuchechi uko tozoireketa imwe nguva kuchechi imimi mukoma kuchechi manje hede aye asi mwari hatetikire banhu vakaita seni makatanga kuna matarini ko mukoma imimi kuchechi piko kunonhamo ikwe kusodoma checho vukira isikamu dimi ba maiti shora here mukoma mimi muchiti kwai tiri kutunga mihono kapwere kwai manje chindinyepa mukoma muri kuronga inonyaya mai oshomore izvo zviko ari ikwe vanenge vakutokotoriwa notumwe turume bagani mimi muri korododo ino waneta hawo dzoka mwatambira pokari chiwera muchichikeba here mimi mukoma he Shamarika, wendo nondi kudwa daba, wazwa, antuwa kanditiza panu, wakatuwa shadaba zoku zhara, saka nini nondi kudwa mwana, nukudwa kapisikana chia kondo unu, kwa mpupo tuwe nchisa makranji, aye. Oo, niso ndidi kudwa kuzi wakuti mchato padini ipapo. Ndakabuya shingweni, nijibe basa na wawosho mwore beni. Matanda, matanda kumbukodoka ka, makaboya umwe kupi mazuwama iranda kigarandisipo yae. Ndika zugira na name wawosho mwore, muno kumbrena. Ndika ndaboya umwe nishawa daba, makukumbrena pokari. Chigo chomuno mwenye asura parefe yangu imimi. He? Ayu haba mukoma. Kana makatubu ya umwe kamusha katonaka. Paribe kunyangaraba. Niluguda kundwe ziwa kuti mushi nuchere. Aye. Mushi nubagani. Ndoo kuchechi. Oh. Ndoo saka maka suta suta kuda kuyenda kuchechi. Asirimi. Ano na mwamu anawani ye. Mwenye pesho kwa diko mukoma kuti makangora. Muna mateba. Muno zowa mungbana haku ziwa kuti mutoli kadabwa shakeni. Iwe ndakasi ya doro ini. Ndakate ndoka bagani. Chinga kundu kukunye po wani. Mwari ndo munu yese shamwari ndakuna mata ini. Maiti ndire kudenga ndarika noku umba kwa inyoka. Ako kamchenda hii. Koka chongwari bi. Ndamsi ya kuumba uko. Aru kutera mai manji. Koma katzoka niko kumosa yo. Palibe embe zowa kazi. Nishatu yoko tora tu ili tutatu. Ndiko poa rura wenyu. Zoo odi wa embe izi. Azifuku ya mfuku bezi. Iwe zibe basa basa ukureke Ndugu yako tora chiti. Ukindo sisi wa bagani. Kuti basa uba dariba. Uneta taki tikinoma drive yoma basi. Ah, eno imi. Zvamuri kutaura munozviona zvichiita here izvozvo naibhurari. Muno matanga kuziva nezuro uyo ndiyo makutoti maperera. Imi. Ndokunyepaika munai. Pano zvimwe zvinodangu yakaribetse papa ndirambeba. Asi zvangu nemizvika. Tiri masomedi bakani. Ipo ndakandokona ipo paika. Hanangu yakabvairwa kuti tiba bakani. Handizive pano zvitsanangura ndichitodini. Aye. Ha, kutora chokwadika. Ini nangu ndakanda zvipira kuti handichete zvevarume. Experience yangu ini nevarume ha? Haifadzi saka ndakandisiri kuda relationship ini. Aiwa ba. Wese wakakanganisira iwawo ka. Mapfene bakani. Sister Pragi, makambodana nombuja here imi. Mubuja ezin. Makambogadzira nomuruma anobva kwamutoko here. He? Kwete. Why? Hapari bezvo unoziya baiwe. Ndokupa rudo svika dichiwa bakani. Ndipe mukana chete uone. Ha. Hamusi makundiomesere lapa brother. Chinenge kamukuramba muchiti kwai brother. Chingoti ingiri chete. Nai. Saka ndochiti baby ka. Ko makamadi kuti ndimbonofunga then tozotaura. Aiwa ba. Aiwa ba. Simbinuro hachapisa bakani. Saka wati iko nai baby. Okay, let's try and see. Ati musiye something. Musatarisire kuti ndogona sei sei nditoro munhu ndinotadzawo. Mukita seko ma elders.
Dinoyo oshazo kwakatsukunya boss Mabude. Mabude, guys, thanks for your continued support. Toko kumbiro guys mirame mtitigira. Turo kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakan subscribe chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia, koma gumbo buchari. Enda yuglenora apa specimen shops. Munotenga koma gumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama koma gumbo nyango msiri Zimbabwe. Just inbox us for more information. Toko kumbiriso guys. Mujoina membership via YouTube channel yedu. Munokosa joina membership yedu for as little as $4 per month. That way mune masupport isusu PSTV entertainment jogro daro. Just ingeti guys rama special videos anonu kani members yedu ku YouTube chete. Ku Facebook. Toko kumbiriso guys. Please follow, like and share our page guys. Toko kumbiriso. Yesa ya magaipa timu rangu. Nea man.